Kugone matambudziko asekuru. Shame. Zvakaitika nguva izvi kuti sekuru vanzi vapondwa mustreet mune mukomana anonzi Blessing. Zvakaitika kumapasti 9. Ini ndakanga ndiri kuwacha ndiri pano pamba. Saka ndakanga ndakatora ndiro dzangu ndobvisa mutishi. Saka ndakangorohwa nehana nguva diki. Ndobva ndangovhunduka ndikati kuchiko. Mega zvenyu musati manzwa na show. Ndega ndikati kuchiko. Ndikati ndakasiya ndiro ndakutofamba ndakutoenda kugeti kuda panzi. Ndikati zviya ndine nyaya tawanda. Sekuru vake vakarara. Ndombovaudza ndikati handichapindi mumba. Ndinganonoka. Ndabva ndabuda ndobva ndafamba kudaro ndapatawalite. Ndakaona iye Blessing achiuya akabata simbi. Saka ini ndakabva ndabuda muroti ndobva ndaenda patawalite panikisitu wako. Ndadaro ndaitaura nevasikana varipo pavanomaikeri. Ndototi ndiri kubvunzawo muzukuru wangu wamunambomuona ndingodedza tawanda. Asi tinambomuona manje nechibage ichi munomuona here mama? Ndikati ndinomutsvaga nguva dzapera. Ati alright zvakanaka. Ndakasiya Blessing achipfuura. Ini ndobva ndafamba nechekure ndakanga ndamuona kuti akabata simbi yakareba kudai. Achifamba muroti achikwidza akadai nekuenda kumba kwavo. Saka ini ndakafamba ndine muchibage umwe ndichikwidza ndobva ndadedza tawanda. Saka pakanodaira tawanda mombe. Ndati mwanangu sorry. Handisi kudedza iwe ndikudedza muzukuru wako anonzi tawanda. Anzi mama muri kutsvaga dedi? Ndikati ndiva ndiri kutsvaga mwanangu. Zvikanzi vakwidza vakadai. Ati ndoita sei? Asi hana yangu yaingorova ipapo. Ndobva ndamhanya futi ndadarika paigadzira fenzi. Ndakunotarisa kumusoro ndedza tawanda ndisumona. Ndatadzoka nepafenzi paya ndikati mwanangu mafuta kana ukazomuvaona zvikanzi unongota kuti ndandichivatsvaka. Handisimboziva kuti ivo vauya kuno. Zvikanzi alright mama. Ndobva ndadzoka ndakuenda nekomafuta ekukwana tawanda zvake ndifamba ndichikwidza ndichimutsvaga tawanda uya. Tawanda ndinongodedza hakuna munhu andidai. Saka pandakati ndakudzoka ndiri kufamba ndakabva ndaona munhu aindidedza kwandanyatsoona kuti ndiani. Saka ingodaiyo ndikati saka ndakatocheuka kumashure kwangu kudai ndikaona hakuna munhu. Asi tawanda uya ndikutsvaga asi pane zvaaita. Ndikati alright ndakutofambisa kuti ndimhanye handisi kukwanisa. Ndikuona ari kuuya ari kumhanya mani ari ngodaiwo uyai gogo. Ndakutomhanya tobva mazosvika paya ndasvika pane uya tatora nandihuka. Saka ndakashaya kuti kwari kundihuka chiko. Anzi gogo sekuru atotemwa asi hakuna kumira zvakanaka. Hakuna kumira zvakanaka seiko? Anzi vatemwa asi vakangorara. Ndichagona ndikati zvino vapenyu here? Anzi vachiri kufema zvavo. Ndikati manje ndoita seiko? Tete nematambudziko ehanzvadzi yenyu atisiya nenzira inorwadza kudai. Imi zita rakazara ndiani? Ndonzi Lasina Katombo. Mumba menyu manga makamira sei kuburikidza nasekuru vatisiya nasa? Sekuru vanhu vanga vari pila yedu, ndiye munhu anga tichitorilayawo naye chiti tine munhu mukuru ndiye anga ari munhu mukuru mufemili medu. Kwanga kwasara vakomana 2. Saka mumwe wacho ari kuwadzana naye vavasekuru ivavo. Saka iye ndiye anga tikatorilayawo naye tichitotiwo ndiye munhu watinaye. Ende anga achengetwa naMwari kusvika 92? Vanga vachengetwa zvokuti. Zvakurwadzai sei tete kuti hanzvadzi yenyu atorwa upenyu hwake nenzira yakadai iye anga asvika 92? Tabatikana zvisingaiti, tabatikana. Ngatitarisei nyaya yemukomana iye akaita izvozvi zvaakaita izvi. Imi mungati imhepo rudzi yakamubata kuti azosvika pakutema munhu ane makore 92? Ndakaona kuti ane mhepo isingatomboita nokuti zvacho zvekutaurwa ari kunzi ane maweapons asingatoiti. Anotofamba nemaweapons akafanana nemiseve, mapfumo, tumbezi, ari kufamba mabakatwa.
Saka zvinhu zvaanotochengeta mumba achifamba nazvo kana atofunga. Alright. Aya. Saka munoti chii chingafanira kuitwa kumunhu akadai anotora upenyu hwemunhu ane 92? isusu tiri kutotya zvokuti dai kana zvanga zvichiitaka dai vakwanisa kumuvharira, because vanhu vazhinji vari kutya kuti hatingagari nemunhu akadaro. Pamba paanogara pachanga achitogara ari ega, nekuti kanoti ari malocha akatotiza hapana kana vanhu, because munhu ari violent. Zvokuti kana muri munzira chaimo takutomotya munhu kuti tiri kutotya. Kana vanhu vemucommunity muno vari kutoti takutotya. Ndambotaurawo nevamwe vachitaura kuti munhu anga achiita zvemadrugs. Takanzwa kudaro nekuti nezuro wacho painzi hanzi atanga tombotanga aita zvemadrugs abva azoenda hanzi akakabanga nezvimasikadhi zveshe ndozvanga azinga anazvo, asi kwekutanga anga atomboita zvemadrugs. Tichitarisa iye zvinezvi pamwe ndingange ndakurumidza, pati paane purogiramu here yekuti muzive kuti sekuru vachachengetwa zvarini? Takamirira purogiramu iri kubva kumapurisa. Patafambira vati kupolisi, munhu wacho yato police case, saka isusu takamirira mapurisa ndo achazotipa feedback. Saka vanga vachanzi kusvika Monday. Anzi vada postmortem Monday. Alright. Muchidimbu tiri kunzwa kuti kumba kwana Blessing padhuze nepanapa pane urongwa here hwekuti ivo vati vauyawo kuzoita sori? Havasati vauya, tangonzwa vachitanzi vachaya kuma4, saka tandika togarawapo semhuri tichifodza zvadzachaya vasati vauya, saka ndo vanga takangomirira kubva nezuro pakashaya sekuru makuseni. Kubva nezuro havasati vauya. Pakadai munenge muchitarisira Europe yakaita sei kubva kune ivava vane mwana aponda sekuru? Zvokuti kana dai vangouya taingotauriranawo sevanhu, kana tichingobatsirana tongobatsirana kuti nhamo zvayangosvika tongobatsirana kuti ivo vachidai isusu tichidai taingobatsirana sevanhu. Handiti hazvina zvengozi, hazvina zero kuti wauraya munhu akura kana mudiki, munhu atora upenyu hwemunhu nenzira isina kunaka. Zvinorevei kumhuri yavo ivo vana Nigirikini, vana Blessing? Zvakwavari hachinyasi handini ngaziva vangu zviriko kuti vari kufunga chii, asi zviri kwavari zvokuti dai vakwanisa kuuya isusu taikwanisa kuti tingototaurawo kuti vauya. Saka zvinhu zvenyu zviri kuitwa sei, zviri kugadzira. Chitaurirawo iye mufi wacho kuti pamwe zvingaitawo zviri nani. Taingoti kana vauya, dai vauya tisati tavika, tisati taitwa bhero, taikwanisa kuti totaurawo pachivanhu. Pachivanhu ipapo vamwe vanhu vanenge vachiwanzoti vanhu mhuri inenge ichida kuripirwa. Imi mati maane dare renyu here riri kutarisirawo kuti tingade kuripwa zvakadai so? Hatisati tane. Hamusati naika. Aiwa, tinotenda nekuita hurukuro nesu pano paSly Media TV. Pane here zvimwe zviri mudundundu menyu zvamungada kutaura takanangana nenyaya yekuponda nayo kana kuti yemadrugs? Handiti nematambudziko asekuru, ukama hwenyu hwakamira sei nasekuru? Ndiri hanzvadzi yavo 6-7 mufamily mavo. Zvinorwadza sei kuti pila yemumba yanga yachengetwa naMwari 92 tichitarisirawo kuti Mwari anozovatorawo nenguva yavo, asi vozotorwa nenzira yakadai? Muchiri munge vambogara upenyu hwese pasina nyaya yakafanana iyoyo? Unotirwadza zvakanyanyisa nenhau yekuti pane nguva vakarwara tichimhanya tichidini, vachimhanya vanhu vachiita sei. Ndo nguva yatinenge tichitarisira kuti munhu akarwara unoti munhu akafa unoti zoro, asi mozoti munhu atora aita akutozvifambira. Last week vakanga vatori kumba vachitotiona ndaraiti tarisai munhu ndakuti ufamba usvika kuno kundazodini tichitofarawo navo, uzongonzwa nzi munhu afa. Ndakatova ndambonge ndakatotendera musoro, nekuti kana musoro wangu ndakatombotendera musoro, nekuti ndakati ndiano mukutaura kutoshinda, ndakati ndakabatikana zvakapfurikidza. Ndikati hamukutaura, mukunyepa zvamukutaura, bhuzi ndakatombotiziva zvakarwadza. Pakasvika shoko racho ipapo? Pakasvika shoko ndopatikazonzwa kunzi apondwa nemunhu ari kuita zvemadrugs chichi. Nhau dzemadrugs dzakutotirwadzisa, nokuti vana ava unoti
anenge aponda munhu zvakadai zvinorwadza, munhu asina kana chaanomudzorera adini ozi paakapondwa ipapo hapana akakwanisa kumubata. Vanhu vaingotya, munhu anzi ari violent, vakatiza vakapinda mudzimba dzavo, munhu akapondwa svika zvaakanga aita kuzosumudzwa. Vakazomusumudza nokuti vakaona munhu asisipo afamba, vakazomusumudza vakuenda naye kuchipatara, munhu anga atoparara. Ozi kuzongwedzwa kuchipatara haana kana chatreatment yakawana, kuti anga atoparara kare. Kana kutaura naye hatina chatikataura naye. Zvingapedzwe sei zvokuti vana vadiki havasina respect, vakuuraya vanhu vakuru vasina mhosva? Munoti musociety zvingapedzwe sei izvozvo? Madrugs kubatirana chaiko chaiko ngokwatakutofanira kuita. Tinofanira nekuti vane maweapons ane chi epasina isusu tikuramba tichoti kuri kunzomba kwacho kune maweapons. Imi makaramba makanyarara kumba macho muri kune maweapons, ndimi chafawo. Ndopauri kuona vanhu vacho vakutoda kunge kumira kuti tikati aiwa ezvine zvinhu zvazvo kunotaura pachena. Kana panotona anoita madrugs pachena, mutomudza kuti iwewe wako mwana ndiye achanwa. Usati iwa ukasatengesera mwana wako asarutengeserwa nemunhu, ucharwadziwa mwana wako akuita zvaakuita mwana wako akupengawo, kuti anenge akupengawo nemadrugs. Ucharwadziwa musi uchaona mwana wako akupengawo, ndopa ucharwadziwa. Asi rukanganwa kuti kutengesera mwana womunhu. Madrugs, nyaya yemadrugs yatonetsa nokuti zvinezvi varikuka iri kubata nenyaya yekuti zvinezvi unenge munhu anogara nemapfumo nemuseve nemapanga nemapakatwa nematemo ari mumba, ogara ari wani, imba hombe yakakura kudai, asi pari pasina vanhu vachimutya. Izvinezvi munhu amuka kupfuura shumba. Nyaya yemadrugs yaitika muno muSunnydale 2, imimi kwamunogara ndekupi uye iriko here nyaya dzakadai idzodzi? Dzakanyanya, dziriko kuMbare, ndogara kuMbare. Dzakamirawo seiko? kuMbare zviri nani ndokuti isusu taakupota uchibatirana. Pane mayuthi waakupota achiendawo kunonotaura kuti pakati pane madrugs, pakati pane madrugs. Zvokuti ezvinezvi munhu kuti atange kuita zvemadrugs panguva inoyi, ezvinezvi vari kutotya kutotanga. Nokuti inini ndakatonzwa kuti pane madrugs, ndotonodenza mupolisi kuti pane madrugs, ndotozvitaura nokuti vana vedu vari kuparara. Inini ndakuramba ndichishandira vana panzvimbo kuti izvinezvi vachitsvaga mabasa vatishandire, taneta nyama dzakurwadza, asi isusu tikuramba tichishanda nenyaya yekuti mwana uyu aparara nemadrugs. Ukadawo vana unosvika 10 o'clock akarara, kubasa unotangwa na 7 na 8, iye anenge akarara 10 o'clock akarara, ndisita kuvashandira. Ndendatobva musika kare, ndakutotanga kutotengesa kuti aone chekudya, kungomuchengeta nekumutengera chekudya nenyaya yemadrugs. Asi sina miri yake ichaita kuti ashande. Zvinoratidza kuti dambudziko riri kutekeshera nokuti zvinenge zvekusanganisa marokesheni akawanda. Pari kuzonziwo ivo vacho vanotengesa havazi kusungwa. Kune nhoroondo here yekuti kuMbare vanotengesa vari kutorwawo vachisungwa nevanosupply? Zvamunoziva we? Asi unozoona vachingodzoka uchingoti amatambiro edu tinoenda tichidzoka, unenge vachingoita kuti matambiro edu zvezva nedzimwe nguva ndo zvakunetesa vabereki kuti vachiramba vachiita follow up nenyaya yekuti rega tiende unovasungisa, rega inhau yekuti mune muchitongo varamba vachivaona ende vachiramba vachiita manhiri. Asi pakaitwa mutemo wokunzi akaendeko akadzoka, anotofunga pairi kuti ndibate manje zvinezvi aiwa anenge achitoti aiwa matambiro edu ndinodzoka, matambiro edu ndinodzoka. Asi hatineti kuramba tichingovasungisa, hatineti ezvinezvi hatineti, kuda kumboramba takambomira takadaro sezvo tiri kuona kune vakumirawo nesu kuti no drugs. Ndikuona last week kusitotetwa kune inonzi no drugs iyoyo yaita nezvimudhudhudhu nemapurisa aifamba vachidini iyoyo kampeni iyoyo zvakadaro zvinoitisa kuti kana nesu timirewo navo tichimhanya kwavari tichivaudzawo vachitinhira chatinenge tisingadendi chokuti tavaudza kuti onai zvakamira zvakadai, anotoendawo nemunhu weunza iye ameve pakati vako munhu vari kutoutaura kuti zvakati, ndinenge ndava kuve kutageti ndopa kuzotemwa kana vanhu vakaita sevavo. Besides kusada kuenda kunoshanda vana ivava, ndezvipi zvimwe zvinhu zvisina unhu zvinoitwa nevanhu vanotora madrugs? Zvisina unhu zvavanoita ivo vanoputa ivava kumitisana kungodhakwa. Kamwana kadiki unoona kachidanana nekamwana kadiki, vari vana vadiki. Mwana mudiki nomuna achidana nemunhu mukuru kuti achikurespekta iwe anotonditorera inini paeji yangu kuti iwe iye ari mwana mudiki kana mwana mudiki kuma 16 years
asi sina respect nokuti achibva kwandiri achibva kwandiri ari kuendawo kune mukadzi wake akaenzana neni saka vana havasisina respect. Saka tiri kuti zvemadrugs zvisinai zvambomira. No to drugs. No to drugs. Takuwara nezvekutema hanzvadzi yaurayiwa nemunhu wemadrugs. Haana mwana wakuita zvemadrugs wokuti pamwe pane mwana wake anga ari ipapo hapana. Vangopesana kungopesana kusangana paroti kutotanga kutopengereka kutotinda. Hanzi vanhu ivava vanoita zvemadrugs vanoona zvinhu zvatisingaone sekunge iwo ndouda kutotanga kutomurova. Ndozvavanotoita. Ndozvavanenge vachitoita vanhu vemadrugs. Anotoona kunge utomurwisa. Anototi uri one anotoona kunge uri makawanda. Ototanga kutorwa newe. Iwe usina chikana upo. Pane umwe wekumarani kwedu kubaroko aitosvika achitorova bhachi mumba achitoti anzi une boyfriend. Nema. Zvechokwadi otorova nhingirini achitorova bhachiri achitoti ndaona une boyfriend. Izvo hapana munhu anenge arimo. Iye ari kuona zvisiri izvozvo zvaanenge achiona. Akashata handiti? Zvakaipa. Tinotenda tete tinezenge tichiuya tichinzwa update kuti zvikuru sei kuti ukama hwenyu hwakamira sei nemhuri yekwana Blessing iyoyi. Totenda. Mukoma tiri kuno kuSunningdale. Makanga muina sekuru panguva yavakaatakwa nemukomana uyo anonzi Blessing ndizvo. Chii chakaitika? Chakaitika ndechoti inini ndakaona Blessing achiuya semunhu watoziya achingopenga achifamba akabata zvima strange things, zviwaya, zvimuti, zvimapuranga, zvisimbi chichi, nangoti as usual ndozvaari. Bva ndatozvibudisa uchi mumind anambofunga kuti ari kuda kuitini simbi. Bva ndatomumhoresa Blessing boy here. Bva tongonditi bho. Saka unditi bho kwaakaita ndotime yaitosumudza simbi. Sekuru achinocheuka kuti vataure naye vaonane naye achiuya vachisosangana nesimbi yaya yakavarova ava pekutanga papangovhurika kahwani simbi ichitobhenda. Simbi yepatepi yaya mabhatepi aya conduit pipe ndo yakavarova pamhanza apo patongovhurika kahwani iyo ichibhenda vachitodonha vakadonha vakadai. Saka kudonha kwavakaita vakadai akangobva mhanya achitojamba achivatanangira vatanga kuvarova uku musana uku. Saka inini pavakatanga kurohwa nefirst simbi ndakanoti bva ndanotarisa kule vachidonha mandarama ndakasitika ndakatarisa kule. Iyo ubva varova simbi yekutanga ubva varova yechitu. Saka panga kuzosumudza simbi yaya kuti achinovarova futi kechi3 ndobva ndakatera simbi yaya nemaziso. Ndobva ndanotarisana naye maziso ndobva ndanorohwa nehana ndichibva ndanovhunduka brain dzangu dzangomhanya kuti simbi yakutoya pandiri. Ndobva ndakabva ndangomhanya ndichitosuduruka ipapo ndichitonotsvedzawo ndichitotanga kudedza mama vangu kuti uya muonechi chaina ari kurova sekuru panze apa paangosvika nesimba bvangotanga kuvaponda ari kutovarova. Ipapo anga akutopedzisa kuvarova akavarova akatunda akanyatsotarisa simbi ichizonotyoka achibva atovasiya achitotanga kuenda achitopukuta achitaura zvimashoko zvake zvaitaura. Aibudisa mashoko ekuti hambokutaurira mudhare vanhu tambe newe shungurudza nembobobo yako kutadza kuenda kutoireti uchishungurudza nezvidhoma zvako nemubobobo chichichi. Saka inini neconfusion wena andiri hazozana nhozomonyanyozviteerera because ndanga ndakushaya zondoita sei nomhanya uku ndoita uku mama vari kunditi iwe chisuduruka ipapo uende unoisa police report. Vamwe vari kunditi ende munodedza mbuya tani. Saka ndanga ndane confusion nandisazive zvekuita. Sekuru vakarasa ropa rakawanda panguva iyo. Ropa rakarasika rakawanda kozi vatakurwa tazoenda kupolisi. Zvinosvika kuine muzukuru wavo nemwana wehanzvadzi mukadzi wavo
vaisa upolisi bhotidhara achizoenda kukliniki wanga vaendeswa vachizonzi vari kutransferwa kuenda kuharare hospital. Paitonzi ropa rabuda rakawanda zvokuti vari pacritical pari kutodiwa mari ambulance fasta papamangumhanya 2 minutes papawanikwa mari pawapiwa ambulance ichibva ichisunga ichienda isusu chisara chipedziswo zvimwe nemapurisa kusvika tazobata munhu wacho akaita izvozvo. Tingati pakaita nyaya iyi akazoita sei achibva pavanga akagarira sekuru ipapo akazoita sei? Achibva ipapo paanga akavagarira akangotanga kupopota achitoenda akabata imwe simbi yacho achitaura mashoko aanga aitaura yai achienda kupi? Achienda achinopinda nepamwe paimbo iri pamba pane page 3 kubva pane yake achitotenderera kuenda kudzimba dziri kusiri kunotsvaga supa achizotenga supa yake achizodzoka achienda kumba kwake. Isusu hai pakutanga takutoitawo zvimwe zvokuti tichionotoita sei. Uyu munhu wamunogara muchiona muchitombomhoresana handiti? Tinogara tichionana ichiendi every time. Akatotiona dzimwe nguva aitimhoresa, dzimwe nguva ingoti even ukamhoresa iramba akangonyarara akangobata zvaanenge akabata achitoenda aidha isupa aidha isimbi aidha iwaya aidha achipuranga anything zvingori strange. Asi muchitosangana ndepi tichasei apo ashandi dosupa do kana fodya uchitomuka achitoenda kwaari kuenda. Asi zvakaita zvakandishoka because zvinhu zvakandisana mbona chiti anga asina history yeviolence. History yeviolence yake inasana mbonezi. Asi tingati munhu anodhakwa zvekuraradza here kana kuti tingati munhu ane njere dzichiri kutora zvakanaka semunogara naye mazuva ese muchiona kufamba kwake munomuona semunhu akaita sei? Zviri zvekudhakwa kuraradza hadhakwe zvekuraradza because munhu anodhakwa nemadrugs zvakaita sana bhurungu mapiritsi anonzi machimangemba mbanje chichi. Saka manje anongodhakwa obva asitika ari mumba make zvokuti kuzobudawo kwake pamwe anenge akutsvaga mari yesupa kana kuti akutsvaga something chekuti adye. Munhu anoenda kubasa here? Kubasa angasaende because brain dzake dzanga dzisaiti anga munhu anopenga. Asi kupenga kwake taingoziva kuri kungofamba akabata zvinhu achitomhurisa nevanhu asiri munhu wekuti ungatombomunyanyo munotya sterei. Asi papa wakabatika utodira because kana kusangana naye kwakutotyisa. Saka unofungudza kuti nyaya idzi dzevanhu vari kushandisa zvinodhaka dzingapedzwe sei mucommunity muchiri vechidiki? Ava mukuru kwamuri iye Nyakuponda sekuru handiti? Munhu wechikuru munodzidzei kubva kwaari kana achirarama upenyu hwakaita saiwo? Dziri nyaya dzemadrugs tanga tichitokurudzirawo kuti nyika yedu yeZimbabwe ipapo nevamiririri vayo nevatungamiriri vayo vane udzamu vane masimba acho vangokwanisa kungobata anyone ari kungoita zvemadrugs. Even abatwa aine kastabhu mumbomubata uenda naye kwaakatora kwaapiwa zvinhu izvozvo. Mungonobata nemunhu amutengesera wacho kusvika vese vanosuplya vanotengesa vapera because madrugs atikwadza especially dumbu kuvanhu. Rakanyanya muno musaningdale. Dumbu maeji edu atakadzidza nawo atakakura nawo vamwe atakaenzana navo havachatozi vanhu dzatomhuka kuziya vanhu vekuti unogara nemunhu anenge achingokugaira kuti iwo uda kundiuraya saka ine ndakukutangira. Saka plus kuba vanhu vachina vari kunyanya mutoriro ava vakadhakwa havachisina dzimwe plani dzekuti vatsvage mari nadzo vakuchifunga kuti toita sei asi nhengo yane chakati takunomuona tomudira
tikumbiro kuti madrug loaders nemasuppliers awo aiwa ngatutwa abve musociety because vari kuuraya vana, vari kuuraya vanhu, vari kuuraya malife evanhu vakawanda. Zvingatinakidzi. Tinotenda. Zita rakazara ndiani? Tawanda Chali. Tinotenda unokutaura nesu pano paSly Media TV muchitipawo maonero enyu uye nezvakaitika pakapararira sekuru. Sekuru vari kundibata. Nematambudziko asekuru. Ukama hwenyu nasekuru hwakamira sei? Sekuru ndaizivana nokubva kumbari vangu vari vagarisana navabereki vangu. Saka kubva ipapo ndipo takatanga kungoziyana tichitongoitana sekuru muzukuru sekuru muzukuru vachitotaurawo nechirudzi chekumusha kwaamai vangu. Saka kuzorohwa kwavaitwa kwakatomira nemwana wangu vachitaura chirudzi chekumusha kwavo nekuti mwana wangu ndiri kuMozambique. Kandopo vaitaurawo chirudzi vachitaura vachisekedzana nemuzukuru but takashokekana. Pakasvika mwana achitaura kuti sekuru vari kutemwa, maitei nguva iyoyo? Ndakatonzwa simbi kuti bhum saka ndakati kochii vanhu vari kutamba chirudzi. Nditotsvaga bhutsu kuti ndipfeke ndibude nditarise panze. Ndopa ndakanzwa mwana achiti mama uyai muone Chaina ari kuuraya sekuru, ari kuponda sekuru panze. Ndichibuda Chaina wachanga atobuda amira nemajiredzi rawo riri panext door achiti ndinouraya inini, handijairire, ndozvandisingade izvozvo, ndinouraya inini. Achibva atotanga kufamba nerodhi achitoti ndauraya bvatenderera nekuseri kwerodhi achitoudza vamwe murodhi ndauraya, achienda achinotenga doro rake kwachidzoka achingoti ndauraya. Aitoziva kuti auraya ani here? Kuziva aitoziva asi anga asingataure zita kuti ndauraya ani, aingoti ndauraya. Kana pakauya mapurisa akabva ati vese vandakauraya varipo pamhanza pangwa. Kana iye nditoziva ndamuuraya aripo pamhanza pangwa. Tingati munhu anorasika njere here kana kuti munhu anoziva zvaanoita? Kuti nditi kurasika njere chaiko kwandiri zvinondirambira nekuti munhu anoita chinhu achiziva zvaari kuita kuti sort of munhu yaari nezvekumushandisa paari zvekuti achitodaiwa kukwanisa dziri hama dzake dzaikwanisa kumbofambawo naye dzogadzirisa dzonzwa kuti chii chiri kuitika paari. Imi munhu wamunoziva here Chaina? Munhu atoziva, toti next door pamba pedu nepamba pavo pakatarisana. Tisati tasvika pane zvaitika zvazoita zvokuponda sekuru nesimbi izvi, kumashure uku ane history here yekurwa nevanhu? Ina handisati ndakambonzwa hangu paakarwa nemunhu, asi kuti panhu one pandakaona nemeso angu amenoti wangu anetsana nechine mumwe mukomana ainzi Bhuju waakarova akamudonhedzera pasi akamutsika negumbo kudai pachesta pachibva asumuka achidzedzereka achitobuda ropa mumwoyo nemukana. Ipapo ndauzombodzera ndakanzwa kuti zvekuibva kwake nemunhu kuzodzamara paakazotanga kuita kunga kupenga kuditi chizonzwa mubamba kwacho achiti arova maroja pachisina kana munhu. Izvi zvitaura kwatiri kuita anga achigara ega? Anga achigara ega. Pana anoziva kune vabereki vake? Vabereki vake vakashaya. Amai nababa? Haanawo mukoma kana nehanzvadzi vaning'ina vanozikana? Munin'ina wake watoziva nehanzvadzi yake havapo vari kuUK. Samunoti kudiwo nezvakaitika kuna sekuru izvi? Zvakaitika kuna sekuru zvakandirwadza nekuti ndakatarisana ndakutoona sekuru ndo itori hama yangu yepedyo vanobva kumusha mumwe chete. Saka ndakarwadziwa, vakatondirwadzisa zvikuru. Asi tingati kupenga kwake uku ndekwemadrugs here kana kuti pane chivanhu? Zvachaina zvinenge zvasanganisira chivanhu nemadrugs zvese paari. Iye anga achienda kubasa here? Aishanda kuZimra akatosiya basa kuZimra achinzi akupenga. Saka anga ane nguva yakadii ari pamba?
asingazoerengi hangu kuti ane nguva yakadii asinoziva kuti ane nguva yakati rebei ari pamba. Saka kana asingaende kubasa anorarama sei kana muchionawo imaneighbors ndimakatarisana naye? Inini fungidziro yangu ndaifungoti nekuzimura pamunhu vachiri kumutumidzira mari dzake akodhi nemashandiro avaita nayo. Ndisingazozivi kuti pane kumwe kwaiwana mari here kana kuti nehama dzake dziri kuzvikei kuti pamwe dzaimutumirawo mari dzichiti abatsirike. Ngatimbotarisai in general nyaya yekutora zvinodhaka muno muSunningdale yakakombawo zvakadii? Muno muSunningdale vana vazhinji takutokuona murodhuma kutoita kuvakupenga zvekuti tingati vakawandisa kuti vashoma kana kuti vakatowandisa. Vamwe vacho vandodarika vachitaura vega nepamba pedu ipapapo vachitoenda kwavanenge vachienda vachitaura vega. Right. Asi akatimbi ngatombori munhu chaiche anongozvifambira akazvinyararira asi zvinova kutaura vega. Pane mashoko anobuda here pavanenge vachitaura yamunombobata anoratidza kuti anogara achidzokororwa mashoko iwayo? Pamwe pacho andotaura kuti anga ari kutotaura nemunhu kutoita kunga nemunhu waari kutaura naye kana kuti waari kuita sotofa roda kunetsana naye. Umwe makambonzwa aitichi tiri kuitira kuti vanhu vane vana vari kupinda mune zvinodhaka vanotanga kudarika mumwe ane maimpeshi achitotaura achiti vakapusa stereki vanhu ivava vanofunga kuti vakangwara tichavabata chete achitodarika achienda kwaenda ega zvake ega asina kana mumwe. Asiwo nekunzwa kwamunoita muchigara muno kune vanotombosungwa here nenyaya dzemadrugs kana vanosupply kana kuti vanopota? Wamakambonzwawo? Sekuziva kwangu vandanyanyozizwa kunzi vabatwa neava vanotengesa mbanje ndovainzi vakabatwa pamwe pacho akatobatwa kuseni pamwe hatoridziswa anenge achinzi atorisi. Ndisingazive kuti zvinenge zvichifamba sei kwavanenge vabatirwa kwacho. Chichemo chenyu kuvakuru vehurumende vemapazi akasiyana siyana netakanangana nezvemadrugs? Chichemo chedu ndechekuti dai vambozama kusecha vemadrugs vabatwa vese vadzidziswa zvemadrugs kuti vana vaite vana vanotsurika vanoteerera mirayiro yemunhu wese mukuru amudza chinovaka upenyu hwake oteerera kuti upenyu hwake huende. Tinotenda. Aiwa maita basa. Mati nditetani zviya? Scholastica chali. Maita basa tinotenda. Nematambudziko asekuru. Ukama hwenyu nasekuru hwakamira sei? Ukama hwangu nasekuru ndakasangana nawo mumusipari apa ndichibva kubasa. Ndokubva vanditi wakadii hako mwana wangu ndikati tiko wakadiiwo. Ndobva ndatanga kutaura nechirudzi chavaitaura ndichiti ine ndichokera kuZambia ndiko kurudzi kwatu ndinoyerawo ncuve. Vakati uri mwana wangu ndomutuku wangu. Kubva ipapo takabva tatanga kuwirirana. Saka nezuro makuseni vakadarika ini ndichibuda mumba vachibva kutakishop kutenga fodya yavo. Ndobva tabuda nemukomana wemuchiritu ndokubva tamira navo ndobva tatanga kutaura chirudzi chedu. Ini tichingoramba tichitaura nenyasara ndichiti takangodaro. Ndobva ndati ine ndifuna kupita panchito panga apa ndifuna kukayangana kuti amuzungu avhura here ofisi. Ati chabwino ndichingoti pesanei navo kudai so ndisangana naChina akabata simba akabata bhurugwa haana kupfeka hembe musoro. Ndikati mamukaseko sekuru semazuva ese haana kundidaira ndichingoti bhenda akapote bam ini asi Floyd ari kurovambwa handina kuda kudzoka. Ndobva ndafamba ndobva ndasvika parasisi ndobva ndadai ndobva ndamutsa vanhu vanga varipo. Pakudzoka ndobva ndasangana naye futi ndakauraya iwe ndakauraya tarisa pandakanoti dai maziso ndakangoisa maoko musoro ndikati sekuru vafa yowekani sekuru vafa kani vakandisainira gumbuso kuti ndione kuti havana kufa. Ndopa ndakafamba ndichitenderera pavari ndichiwana ropa raita dutu rimwe rakuoma kuita chibhunda. Ndobva ndaramba ndichichema ava ndopa wakabuda wakati usaramba wakamira ipapo nezvauri kuita mhanya unodaidza chikoko. Ndakamhanya rodhi yese ndakanovabatira apa vachiti handiri kutsvaga sekuru nemwana vabuda makuseni handizoti vaenda kupi.
saka inini ndaingoramba ndiri kaslomosheni ndichidai ivo vabva vachoka kumashure kwavari kubva tikati ndokubva vaita sei vatanga kumhanya vashure vachita ngati vari kuda kundigirebha cheiko pandandotora rukura uri gandati sekuru chikadzi vari kupi ndopatakatanga kumhanya takadai tasvika ndobva ndati gogo sekuru vari kudai helpi chop batsirai kurupidzai munhu asati apera mweya patakasvika ivo vachibata kumusoro ndichibata kumakumbo vakabva vasvatuka kuti ikati sekuru tinokumbira kuti muende munosvika kuchipatara murape mupore musati daro svikaina gogo amai usacheme mwana wangu sekuru vanopora asi gogo ndofunga vangu vatozviona kudhara kaini ndakazviona kuti sekuru vatozva vakazongosarawo vakuenda kuchipatara pasina chinhu apa vanga vakungoitira kuti pamba pevanhu vana ava havana chii havana mhosva angasiri vana vevanhu mutoro ndokutakurwa kwavakaita vachiendwa navo apa pa24 tichimhanyawo tichienda kumapurisa tinotura nyaya yedu takaona vazukuru vavo vasvika tikati isusu sevaridzi vemusha hatingagari tonyarara ngatisvitsei nyaya iyi kumapurisa kuti zvaitikira kupi kumba handei ende mapurisa anokuva vakasimuka nesu tobva tauya navo tobva tasvika apa paintersection apa tikati aiwa isusu takumhanyira vana vari vega anogona kusara wodzoka odi wotipondera vana kana kucheka vana musoro achinoisa mumba make tozonza kuti mweni umwe usarudze chi musoro wemwana wako please sitakuenda kumba tichakwanisa kuramba tiri kedzo mhanyai muite sei muende kumba tikati hatipinde negedhi hombe togona kuwana akatigaririra isusu ngatitendererei nekuseri ndokutenderera kwatakaita nekuseri tichinosvika kumba ndo mafiro akaita baba vedu matambudziko ikani nyaya yacho kana ichibvunzwa iye anoshedzera kuti anzi ndavarota vachindita mbogo kune vamwe vaimubvunza abva svika patatiri pabasa pangu akati ndakauraya inini ndagona muri kuti chii hapana akamudayira pavarume vangu varipo vese vakaramba vakanyarara akabva ega nepisi yake yesimbi ubva ananga mugedhi make ananga mugedhi wake akanobuda negedhi rekusera akafamba achishedzera kuvanhu ndakauraya inini ndakauraya achinotenga supa achipedza kutenga supa yake akanopinda pamba pake ndibva mapurisa achizonouya achisvika mapurisa nemotikari bhoza vakati isusu hatingazvikwanise pano totofonera brisaidi kuti iuye kuti tione kuti tingamubatewo sei tikati please hatisikuda kumuona munhu munharaunda uyai mutibatsire taakutya hapachagarika plus takatarisana negedhi rumba kwavo pamba pedu hapana jowo panopinda munhu wese imi muchitibatsirai ndopakazonouya motikari nemapurisa 6 vachisvika vachitora mukomana wedu vachipinda naye mugedhi imomo amai vake vachiti aiwa uyu ngaasapinde anozodii anozoramba akamumakirira akadzoka kunoku mwana wangu ndiye anotanga kuuraya tikati aiwa pane mapurisa murege aite sei aenda hana chaanowana zvikanzi aiwa ndikuitira kuti asaona ndopaakanobatwa bhurugwa asungwa maoko achiti ndine vanhu 9 vandakauraya vari umu izvezvi kutaura kunoku ivava ndatovaisawo umu ndo mavari izvezvi kutaura kuno ndi hamuna zvamunondiita foni yandinotya mukauya nefoni yamunangagwa ndo ichandidzikamisa ndiyo yega yandinotya ndiye ari kutaura kudaro chaino kwete zvimwe zvese apa ari kutaura mapurisa kwete zvimwe zvese izvo zveimi handitombokutyi hamuna kana basa asi vakamutora zvakadaro haana kuramba kusungwa here akati hanzi nanzi kuramba kutoenda musandidaro ndiregei kufamba ingawani kubva wamutora vamusungirira nesimbi yemota vagara pasi vatanga kutotorawo mavhidhiyo kushaudha kwese kwaaita nezvese zvaaitaura I think vatori nazvo mufoni mafoni ana chii saka ndo mafambiro akaita nhau iyi baba zvakakubatai aiwa zvakandibata zvokuti ipapa patiri kumuka tikungomuka tichifesana nenhamo kupondera ikanyi saka zvokutibata vanhu vakadai vangaitwe sei munharaunda saizvozvi izvi tiri kunzwa kuti vamwe vari kubatwa vachienda vachidzoka muzvakare vachidzoka musociety hurumende yoita sei kuti vanhu ava vanoponda vanhu vasagare nevanhu vari muvanhu kana kuti vanoita zvemadrugs iva mutemo ngaushande basa rawo baba mutemo ngaushande basa rawo isusu takamirira sevana takamirira kubva kwavari isusu ndo vari kutichengeta chero pakaitika chinhu isusu tikutemba ivo
isusu hatisikuda kuti vatiregerere, ngavachengete vanhu, nekuti nyaya iripo vana vanopera kuripwa, tinopera kuchekwa nemapanga, misoro ichawanikwa muZimbabwe, vamwe makumbo achawanikwa murodhi. Kuti mutsvage munhu wacho umuwane hauzombomuwani because vari kungoregwa vachingopesana varimo nesu vanhu isusu vasina chatinoziva. Iye anenge akadhakwa uzivi utadhakwa nei, unogona kuti uchifambobva moyongo kuti uti yeye nguva yekuti iye hauiwani watofa no proof. Achapupura nyaya iyi ndiani makosangana muri vaviri. Saka vanhu vakadai aiwa tinokumbirisisa kuti mutemo utibatsire. Isusu hatisi tinokwanisa kuvabata vanhu, tinotovimba navo, ndowana mai, ndowana baba, ndowana samutemo, ngavatibatsire. Tine vana vasikana vari kuenda kuchikoro, unenge uchingota mhembe nezvibagwe izvi zviripo, pamwe mwana wangu atouraiwa. Ukaona chinonoka chete kuuya nguva yake kuchikoro, hauchagarisiki semubereki, wakutotanga kuteera rodhi basa richafamba uchitsvaga mwana wako. Odaiwo vana ari pagedhi rechikoro, aiwa mama ndandiri kuti ndikuuya. Imi vana imi munafamba, nguva yekubva kuchikoro ikakwana uyai kumba. Zvibagwe zvaapo izvi nezviri kuitika panze apa nikisi, hazvina kumira zvakanaka. Ivo vari kutora zvinodhaka muno muSunning zvakawanda zvakadii kana muchizvinzwisisa wenyu? Atizozivi asi kwese kuzviripo, kwese kuzviripo, hapana kwazvisiri, kwese kuzviripo, asi kuti uone kuti bhesi racho nderekumunyepa. Varipo avo vanoziva nekuti vanenge vachitenga kavachizazva ndisati takagara umba semachemberi, uzongozva kuti yewe kwanhingi kwazodai, yewe zvazodai, vadhakwa vatenga kwanhingi, hauzive kuti ndekupi, nokuti zvitorimo munharaunda baba. Hazvisi kureva kuti zviri kunze, zvirimo munzvimbo zvakati ngi ngongoko. Ende mapurisa akasaita basa taparara, nyika iri kupera vanhu, kuchasara miti chete nemengo isina anodya. Ndo nhau iripo pana. Ndinotenda nokutipawo hurukuro yenyu nekutitaurira maparariro akaita sekuru nezuro. Tinotenda. Aiwa, tinotenda. Nematambudziko asekuru, ukama hwenyu nasekuru hwakamira sei? Kwandira anga ari muzukuru. Anga ari muzukuru. Vanga vakura zvakadii? Vanga vakura muzukuru zvake, but atori munhu mukuru kwandiri because vana vavo nditori vamwe vacho nditori same age nawo. Uzukuru paukama hwenyu? Uzukuru paukama. Sekuru nezuro vakapondwa vachizvifambira. Shoko iro rakasvika muri kupimi muchitei? Ini neshoko iri kutorinzwa kwandakatositoedza, ndatorinzwa watoo usiku. Ndiri kutofonerwawo nemumwe munhu nenyaya yesocial media iyi. Vari kuti mugurupu remuno muSunning residence makandonzi kuna sekuru vapondwa nemumwe mukomana anonzi China. Nditi saka but pazvotaurwa nsenemu munhu iye akabva aziva kuti muzukuru wedu. Ndopakati iwo uri kupi? Senemu yekuti Mukonda. Tikati ndiri kumba ndatora raini. Tikanzi asa hausi mugrupu here reSunning residence. Tikati aiwa ini handimo. Tikanzi muri mumwe muzukuru wako aita sei apondwa. Tikati manje kuri kunaya. Rega nditozomukira ikoko mangwana makuseni. Ndo mawira ndazoita pano makuseni. Kusvika kushwa paine namo. Marasikirwa zvakadii nerufu rwomuzukuru wenyu? Muzukuru wedu munhu anga ari quiet, munhu aive nerespect, munhu anga asina kana zvekuti chii kana chiine munhu, munhu anga akanyararisa zvekuti aive nerudo nemhuri yake, even kana paukama chaipo chaipo. Munhu wekuti ungoti aitongoti nyange akati garei garei, waitongoti kana asvika kumba watongoti ana mbuya ndandati ndiwe kuzokuonai. Saka tarasikirwa zvikuru. Nyaya yemadrugs yakakomba zvakadii muSunning? Muno muSunning yatekeshera nekuti vana ava vakutongoita zvinhu zvakangosiyana siyana. Wana vasina even respect, vamwewo vari kutopisira even patori nemumwe akatosvika pakutopisira vabereki imba. Mukatsva mukabuda hamuna kana chakabuda, zvinhu zvese zvakatsvira mumba. Imo muno muSunning? Imo muno muSunning. Mumwe ndiye akatenga kutochayisa mbuya vake peace pamba chaipo nenyaya yemadrugs, nokuti angaitopaza kana dzimba madhochi zvese zvese. Mukomana wemama muchimuziva here? Iye akaponda sekuru? Uyu mukomana wayo infact ini ndakatodzidza naye kuprimary school. Zita rake rakanatsozara ranonzana? Zita rake randaiziva ini ndida kuzotozonzi China here kaini ndatorinzwawo izvezviwo. Ini ndakakura ndichimuziva achinzi Blessing Kamba.
Saka anga ari munhu akaita sei tichizosvika tasvika panapa? Inini kushanda yangu from primary kuzongokurawo tese tichidai ine ngomuzava ari munhu aive quiet zvekuti akatonditi takatombosangana naye toti glets ini ndakushanda kuzimra akatopfeka uniform yezimra aitoti nyangu kana ukazowanawo zvimwe zvaunenge uchiita sei wanetsikana nazvo zvinenge zvichinidhazve uyu unouya kuzimura ndokwandaita sei kwandave ndinokupa assistance ndoti fine. So mumwe musi nditori mukombi ndakamuona akapfeka short reblack rakaita zihombe akasunga nezitambo short racho like masungiro mabhandi emapostori aya kuti rinenge rakakura kudai akabata supa ndipo ndakatovhunza vakomana vekumakombi pikati boy rapo nani nablessing zvanzi China here uyu hausi kuzati dzakumhanya here ndikati zvarini zvikanzi ndozvatovepo ndakwati ho saka munhu yo kutongoti aingofamba zvekuti handifunge kuti dai kuri kunzi aive violent panguva yesei vanhu vangadai vanga vakaita sei vakutoza ndifunge kuti pane munhu aitombomira saka munhu angangori achingofamba zvekuti nguva zhinji unongosangana naye akapfeka short asina shirt kana boots. Tinonzwa kuti anga achigara ega ndozvamuri kuzivawo here? Ndozvandatonzwawo kuti pamba pavo vakanga atodzinga vanhu vese vakanga vatiza because anga kugara achakane maweapons. Saka I don't think nyange kana iwowe uri kugarawo haungade kugara nemunhu anogara neweapon hakuna munhu angambozvida. Behavior yevanhu vanotora madrugs yatingati haina kunaka inoitwa nevanhu ivo musociety matigere vari kuita misikanzwa yakaita sei? Ndozvati munhu akangatira zvinodhakwa narespect chaiyo anenge asina kana nyadzi paari is capable of doing anything. Anokwanisa kuva violent, anokwanisa kana anything can happen, kana rape chaiyo anogona kungorepa munhu. Saka zvinhu zvinenge zvisina kati sei zvatinenge tisikato maybe inenge iri influence yezvinhu zvaanenge atora hatingazivi. Zvingapedzwe sei kana mukanzi mutaurai zvamunoda kuti zviitwe kuti nyaya yemadrugs ipere muno musaningirwa? Chii chingaitwe nevakuru vehurumende kana vemapazi akasiyana siyana? Tinongonzwa kuti kune mabhesi. Right. Tongonzwa ivo vacho vanotora chikuti handingatimbosvika kubhesi handiti. So it actually means kuti kumabhesi kwacho ikoko ndokwavari kunoita sei kwavari kunotorera zvinodhaka. Saka mabhesi acho ndo atiri kukumbira ndiwo ngaaparadzwa. Handiti? Tinotenda nekuti seizvezvi handi muri kuona uyu atosvika payamedha kai handiti. Chinhu chekutotanga muno musaninde kuti munhu apondwa nemunhu anga achita zvemadrugs. Saka hatisi kuziva kwazviri kuenda. Asi chikumbiro chedu ndechekuti dai zvaibvira isusu taakutomutya musociety. Munhu isinzi vamutora aiwa ngaasadzoki. Taakutotya. Nechimwe futi mwana uyu akaona mwana mudiki mwana wa 2000 is only 25. Aivepo paitemwa zekuru. Handizive kuti nyange kana ndifunga kuti mamuchimutora muona kuti achirinika confusion. Dai zvaibvira vamubatsirawo kana necounseling yekuti awane kubetserekawo kuti zvaakaona zvibudewo maari. Tinotenda kana pasina zvimwe zvamunoda kuwedzera pane zvamataura. Aiwa ndofunga ndizvozvo. Maitai. Sekuru vashaya panapa ndiani wenyu? Sekuru vashaya ndengovati sekuru pakuti baba vangu vachitanga kugara munomu ndo pakatanga kugara nasekuru vakavakirana pamwe chete dzimba dzavo. Sikati handimanga respect kekuti sekuru but baba vangu vachizoshaya kasekuru karamba karipo nekuti vainyanyuzi vabradha yangu because akazvarwa vachimuona. Saka vaingomuti Sawira vakandova chidarika vati Sawira ariko here ndoti Sawira ariko achamwe kadoro here anomwa kadoro kake kanonzi kavanoti makaranguti. Saka health yake pavanenge vachimubvunza health yake iri right here ndipo vanenge vachiti Sawira wangu ariko here ndoti vasekuru Sawira ariko ndokuvaziva kwandovaita ndikungoonao vachidarika vari mugadheni mavo. Sekuru mamuka sei? Sekuru maswera sei? Zvakubatai zvakaita sekuti sekuru vashaye nenzira yekupondwa vanga vachengetwa nguva yese naMwari? Ndabatikana zvikapekupedzisira kunge baba vangu
nekuti pandakazvinzwa nezuro ndasinganyasoziva ndepapi pacho but pandakazozana sekuru vaivai vanogara vari mugadheni vanotisawira nevana vangu because ndine kamwana kangu kadiki kanoti nebroken ndo kamwana kekuti kanoziva kazhinji kana maitika nyaya muno musalindo ndokandanga kuziva kuti kune zvakati ndokakachaya kachiti mama sekuru vepapa vanotisawira vashaya ngati sekuru vapi kanzi ayewa vanotisawira vachireva sehanzvadzi yenyu ndopandatayiva makusena ega ndimuke ndiende kune sawira wangu unobva zvikanzi sekuru veipapo ndovaita sei vashaya ndaukwanisa kudinda sokwanisa kugeza meso nekugeza mazino kuchinja kati andei ndinoona kuti sekuru vacho ichokwadi ere chizunzo ndechokwadi vakapondwa naChina nesuro zvandibata tasiyiwa nachipanga mazano musociety kana tisina vanhu vechikuru saizvozvi tinoita sei tapererwa hatisisina pekutoti ndopatakabatira kuti chero ndikata problem decide kuti utadza kuudza hama yako but uchiudza mumwe munhu wanotoona kuti munhu wechikuru anogona kundibatsira because inini kuti ndivati sekuru vaindibvunzira pahanzvadzi yangu kuti health yake iri sei mazuva ano ndopauona kuti kune mumwe munhu asingakupe sadza but achingobvunzira health yemumwe wako kuti ari sei sikaona kuti ndichipanga mazana anonge achitokutai kuti zvaari kuita izvi ngaasiya tinotenda nokuti pahurukuro pano paSly Media tiri kunzwa kuti mukomana uyu Blessing kana kuti China anga ari munhu anotora zvinodhaka kana kuti anotora zvinodhaka zvakatekeshera zvakadii muno muSunningdale inini zvekutora madrugs kwaChina hangu handidi kupareverera kuti aitora mazina asingazvizivi asi nyaya iri pandeyekuti China akamboita zvekutora madrugs ake ekuputa ega asingatengesere vanhu handiti bva azomboya bva atowa necentral bva arohwa zvisingaiti abva atosiya zvekuita sei zvekugara madrugs mumba abva atangauta zvake zvematari kutange aita kunge mhana nemudzimi ungani chii hauzozivi kuti munhu kufemiri kwake kuno kwakabva sei kwakabatwa ere kwandi kwadi but China anga akutopenga totally zvekutochero kwatomuona uchisangana naye murodhi wangu usingatokwanisi kuita sei waitomutya kutoti anogona kundorwa bhosi aitongofamba nesimbi totally but it was first time yangu kutozonzwa kuti ndo zvaaita but achikura angatori munhu weubehaved guy zvekuti vanhu vamwe vaitomuitiwo munhu asi pane vamwe here vari vagari vemunomu vechidiki ivava kana kuti vakuruwo zvavo vamunonzwira tsitsi nekuda kwekuti upenyu hwavo hwavhurusaka nekuda kwekutora madrugs chokwadi ini ndine hanzvadzi yangu ndinopa example yehanzvadzi yangu akadzidza ane zvese kufemili kwedu ndototi ndiye munhu aitoti at least iye akaenda zvinhu zveita sei zvaenda but hanzvadzi yangu anotora madrugs anokuti hanzi unonzi mutoriro ende andozoti mwedzi wakapera ndakupa mari yangu yerent anotenga mutoriro ende makasanditomba mari yake yerent pamba apagariki akapwanya imba yedu yese imba yedu ne8 rooms akapwanya imba yese mawindo tikaenda kumapurisa akasunga iri Thursday Friday vanzi court vanzi Monday achidzoka Monday abva angonzi ngaende kuita community service kusvika kwaina community service angasakwanise kunoiita because toona kuti aitongosvika kugara pagedhi haana simba mumwiri ndindaindoenda ndonoripota votodzokera naye kumba because aitomwa matablets ekuita sei ekutorwara kushamwari dzake dzaanotamba nadzo vari mune zvinodhaka izvozvo shamwari dzavo dzavanototamba nadzo ndozomine zvekudhaka senge pari zvino izvezvizvi vanotomupa vanhu kuti vanomudedza because atove munhu kutotoona kuti ndangomirira nguva yaMwari vanomuziva vanongoti atamirira nguva yani yaMwari because haasina chaanofunga anongofunga kuti endaona madrugs pamwe ndoti life yangu irisei irambe ichienda but vanomudedza kuti yaunditiro basa vanotomunomudedza undiita basa vanomubhadharira neiwo mutoriro wacho oya oputa odhakwa utanga kutuka utanga kudedzera senge ini ndine mwana musikana ndonda kutya kuti anokwanisa kundibatira mwana kana ini nocho ndotomutya zvekuti chero akatongopinda mumba ndotongoma ndakanyarara zvekuti handina kukwanisa kumudzinga because tonchigara pafamily house handikwanisa kumudzinga because tese takagara patakagarira handiti but kuti ndinoenda kutomutyawo kugara naye kuti anogona kundirova nesimbi kana kundirova nesomething last time akanga andirova nehara kamanga mapurisa vayaswa nemapurisa but mapurisa varadza kutomutora because mapurisa angati vakatozoya mapurisa akawanda ndokubata kwavakamuita munofudza zvingapedzwe sei dambudziko rekuputa nekutora zvinodhaka tandichikumbirawo kuti vakuru mutitorerewo vanotengesa vacho nevari kuvasaplaya vacho nekuti chero vakada kutora anotenga vanogona kutora wangu inini anotenga wacho anokwanisa kwaanomboenda jivosero makati komunisevisi anonge oita otopedza chero manga muti anogara ujera anogona kugara ujera unopika makore ake odzoka but ari kusara achitouraya vamwe vanhu vari kumashure achivauraya
saka vanotengesa nevari kutengesa vari kuvahodhisira vacho ndo vanofanira kusungwa. Nyaika zita renyu rakazara ndiani? Ndinonzi Tendai Tasi. Pane mamwe mashoko amuda kuwedzera pane zvamataura? Ndine zvandoda kuwedzera, ndakabatikana ende ndiri kunzwa kubatikana kunyanya nevari kutengesa madrugs. I'm very cross kuti nemwe munhu utodza kutomumhoresa murodhi neunhu hwaanonge achiita. Vamwe vakatombosungwa almost 2 years ago but vakadzoka vari kuramba vachiita saizvozvo. Saka hatina kwatiri kuenda. Ya tinotenda, tinodara kuti vakuru vari kuzvinzwa. Tinotenda nevoisi renyu ramapawo zvinobatsira vakawanda muno muSunningdale. Vamwe havasati vasvikirwa nezvakadai asi nekuda kwekuti mazvitaura pamwe zvinozodziviririka. Ende izvezvi tichifamba tiri kusungwa mutaundi kana kwada kufamba kuenda kupi wakaona tenza darika wakutosungwa mutaundi heye kutsvage mutaundi heye kuita obstruction heye kuita loitering but sometimes ndinonga ndaenda kana kuti kumabhuku ndononoka kudzoka ndochege ndipinde nemutaundi ndingabudike pakwakola ndinopondwa wobva wasungwa last time ndakasungwa nane Twix ndakasungwa chibva mutaundi mabasa atinoita akasiyana because mararamiro akaita sei akasiyana takangokura zviriko mabasa ese kumbavha takangokura riko vanoroya vachiroya vanohura vachihura kana ndi ini ndogona kutofonera unzi uya kwakati utore mari ndotoenda ndasungwa mutaundi chidzoka but vandakasungwa navo vaita zvemadrugs vakabuda inini ndakanga ndasungwa nchinzi kufamba usiku ndakasungwa ndakagara 3 days vachiramba mari yefind vakazobuda ndatoparara skin ndakutosonge munhu hamino mumwe munhu saka asi madrugs vaibhadharwa find vachibuda isusu tichisara tirimo kunzi tasungwa waoneka kuti mutaundi ndakasungwa ndiri mutaundi iri pane nzvimbo isingaite because turumara mina ndichita kuti ndinochida kuchengeta vana ndine vana 3 vanenge vaenda kuchikoro vanenge vaida kuita 7 vaida kudya ndochiti regai ndiende basa rachazoswanika I've got my certificate ekuti ndakatoenda kuchikoro but basa hariswanikwa ndoenda mutaundi kuti ndinohura ndonotsvaka mari vobva vandisunga vandigarisa imomo vana vangu vari kumashure ko vari kudyei ivo vandigarisa 3 days ndirimo but vari kutengesa madrugs anongosungwa zvemaminesi anenge atone foni achifona achidii but ava vana kwavanovaendesa vanovasiya isusu ndotonzi garai ko vari kumashura vari kutengesa madrugs ndo vari kuuraya upenyu hwevanhu senge upenyu hanzvadzi yangu vakauraya to the west ndina vamwe vanhu kuchero ndakatomuona ndomuchemera uzve upenyu hwese but vanovasiya vachisunga isusu vachisunga vana mbuya anotengesa madomasi mutaundi achitanzizvoni hauna mukwambokura kuchengeswa madomasi takakuratidza kuti madomasi anotengeswa mutaundi isu ngava vatsvagire zvekuita kana vasingadi kuti vatengese madomasi mutaundi ngavaite clean up campaign yavo vachiziva kuti kune nherera neshirikadzi kune vatoriko vari kutochengeta vana kumashure handiti ipapo hurumende ngaigadzirisa tabasi tanzwa kubatikana nezvaitika pachiitiko chiri pano sekuru vatirwadza pane zvakamboitika blessing iye ari kunzi chainon kwakambouya polisi nehanzvadzi dzacho vachida kuti abatwe ndifunga vaida vemuendesa kurehabu akarwisa polisi ikatadza kuenda naye saka zvanhasi manje zvaazoita hatina kufara nazvo polisi yaifanira kunge yakagara yakatomutora kudaro nhasi vazokwanisa kuti vamusimudze nekuti azosvika pakuuraya munhu polisi ngaiite basa rayo kana vakange vanzwawo community ichichema kuti munhu uyu zvakamira zvakadai hatizogarisana nemunhu ngavagare vatongotora action kutoda kuzotora action kana paitwa zvinhu zvakaipisisa yakatombouya vakamusiya vaimusiyire asi nhasi vakwanisa kumutora bhozauraya munhu hatina kufara nazvo mapurisa ngaaite basa tinotenda nepfungwa dzenyu.